Yes, guys. Thank you for joining us again on Hotspot. Toda kuchimanya futhi maizia chirwa pasi nacho chimuti. So we're going to review now yaitika pa video release kwa msuno na the DNA man Tinashe Mugabe. Guys, these things are happening. This is a reality show. Ndo zviri kutoitika muma streets nemafambiro tanyaya dzevanu muma streets. Without wasting much of your time, guys, ndangopika a small and not my snippets, to my video, to diki or to my clips. Kwekupedzesera kwachona, then I will tell you kuti zvinhu zvazvamboitika pekutanga. But before mawana video, amana varume kaimboita yemaserious amana. Varume chimboita yemaserious, guys. Zvimwe zvacho ka unotonzwa kutonyarara kuti amana zviri kwerezvi, but nevertheless the guy aida kuziva chokwadi and now he knows chokwadi. But sometimes it is good to work on our behavior yako munhu. When you are going through something, your behavior inotoonekwa. Fani kana uchiza kuti kuonekwa pa national television. I believe kuti this DNA show inobuda pa ZBC ku Zimbabwe, and tiri kuno tiri Cape Town tokuvaona futi zvikuitika isi. So whatever you do, kana mukaenda kuma DNA behavior yawo mana, because zvimwe zvacho munozonyanya. So guys, ngatimbonzwai kuti chii chakaitika panyaya iyi. Changobva tangopinda results mukomana na sisi ava kuti zvakafamba sei. We are entering into the DNA result presentation time. Mama na baba makatsanzwa results. Of course na sisi wa mama. Ndizvanditi. Alright, toti makadi zvei. Aiwa tiripo zvei. Yes, guys, munoziva zvinoitika pamadna. Nguva iyi ndo nguva inopisa, guys. Ndo nguva inotyisa. This time kune munhu zakaenda kumadna, ndo nguva yekuti unonzwa mukoma Tinashe dai muchimbopawo nomupfuura, because vanhu vanenge vakutsva. Fanike madzimai anoona kunge anenge achitsva panguva yakaita seiyoyei. But nevertheless ngatinzwei zvedu. Muri kuona here kuti sisi vari kutofemera padenga kati vadzore mbichana. Sisi vari kutofemera padenga, guys. Sisi vari kufemera padenga, vanoratidza kuti vanenge vachida kutodya munhu zvekutodaro chaizvo. But amen, ndo zviripo handei futi. Iyo hanzvadzi yangu mutupo wake ndimamoyo kauye. Amana varume itai serious amana, musadaro vana komana, munodarire vana. Muchipedza vana muda kuvasiya zviri bwerezvi. Musadaro ana budi, musadaro please. Kana tapota kunoko kuma streets kunoko. Kana mapinda nevana ma streets musazovasiya mavapa vana. You understand? Hazvisi right, handei futi. Okay. Right, patesti takatesta baba amai nemwana. Result rakamirira kadai. The alleged father is not excluded as the biological father of the tested child. The probability of paternity is 99.99%. Muchina baba kuti ndimi muridzi wemwana uyu zvisina kupoka. Mama baba ava ndivo muridzi wemwana zvisina kupoka. Mwana ndakamboona mamwe video akawanda aTinashe Mugabe. In many cases varume vanofara, vakadzi vanofara, vakadzi vanofara zisingaita kanzwa kuti aiwa murume uyu ndiye ane 99% vanofara. But in this case it's different. You can actually see kuti pane bitterness iripo iri very serious. Pane bitterness iripo iri very serious inenge yakakonzerwa nekuti during the time yavainetsana pasinganzwisana panhau iyi before matest aya, vanoratidza kuti imba yaipisa, murume yanga ari too hard pamukadzi. You can even see kuti haana kumbocelebrate. You can easily see the pain that she went through, the rejection that she went through before my results ava presented. That's why she never even showed kuti ari kufara or something. Munhu ari kutoziva kuti aiwa
ndizvozvo ndikoko but handei futi tinzwe But isisi tarehe Sibaze kuparara nefungidziro kuumezvonzi mwana asi wangu vabereki vakapoka namafambiro asi semwana ndoda kuziva dzinza rangu semwana zvovhiringa mararamiro DNA test chamira divi rangu closure DNA show yaita ndizive ndinobatsirika panyaya yangu atingatange kutsvaga dzimwe kodzero mama muda kutidipa mazadzi ndangofara kuziva kuti mwana ndewake nekuti nekuda kwomuromo vakandiudza waindirwadza. Alright, saka panapa ndo patava kunzwa nyaya yese manje. Kwese kwatabva kutesera tinashe Mugabe, you know this video is like 45 minutes, you know, so we just picked the last I think 10 or 8 minutes or so that doesn't go pick kuti to discuss about these burning issues ninga tichitika mudzimba. Nonzi zvakapfukidza dzimba matenga muri pa hotspot, ladies and gentlemen, muna Nobet Chimuka. Saka inzwai manje mama vakunatsovhura hombe. Okay. Saka vagare vakaziva kuti mwana ndewavo kuti kugara vachindipomedzera zvinhu zvaasingaiti. Takaura tose takaura tose tikazvara mwana takaura tose tikazvara mwana indiri hure uri hure tikabudisa mwana azozva zvimwe zvamakutontaura ichandangoziva ndechengoti ndakumendena mwana wangu wanzimende nani mwana wako chete ndowataivoda pana zvimwe zvawatakaura uyu kuna baba ndirangoudza baba amene kana vachazona video kuti baba chigema musati machimaster unoziva munhu inofanira ngoaccepta kana pane pango wrong just accept at least zvanga uchida wazviwana, you know, which is the confidence yekuziva kuti mwana ndewako, you know. We all know kuti ndo zvinhu zvinonetsa kazhinji, ndo zvinhu zvinoshungurudza in most cases, you know, but kana wati uri kutambira ku wrong side, understand, dzidza kumbonyarara wombonzwawo kuti zvakamira sei, you know, then you rectify your mistakes going onwards, because remember kuti munhu uyu atova amai vevana wako but ukadaramba uchidzikisa gejo apa ndione problem, unoona kuti mavana uchauso magone ona zvaakuitika manje. Ndakaurayi ukazvara mwana wenyu akuzvago vakaita sevavo mamuona kuti uriko kwenyu wakadai mazviona kani kazvamaiudza Judy kuti kweda akuzvago wakashata maitaura ndakamboendamuona everything chamaitaura naJudy pa WhatsApp hapana chena ndisingaoni izvozvo ndezvenyu izvo ndezvenyu neiwe naJudy wacho ameno ikoko kwamaitira makuwa nani iwe ndoita makuwa ndirimo ameno ini sasekura kwe unongati ungagara nefamily nevanhu vakadai so chero iwe wakaita sei na baba vako akuti unoda kugara newe ndiye nanyingira kugara newe ndiye ndodi mari yangu yetrust ndakati ndakasafa mari ifanira kuti mhuri yangu ihe ndipa ndiri kukuudza kuti chibaba achina kumaster chigame is because angachifanira kudzidza kunonzi kunyarara, you see, kanibobvisa kanaka kari kuda kunikanganisa, haana kudzidza kunyarara. Ona apa akuzovhurwa hombe manje, unenge wakunyadziswa manje paTV semurume. It's not a good thing andidona, but dai angonyarara nyaya yanga ichitopfuura waiziya, but akubvunzwa chikwereti paTV zviri kwerezvi. Sisi vanenge vane bitterness, madzi vanenge vane bitterness, hande naye mukomana muchangoona ationi ipapo mwana uyu akaenda kuchipatara, mwana wako yazi mwana wegora, mwana wako zva uyo wakaberekwa mwana wako ndezvenyu alright ndozvotoda kuona ndikasafa kuti mwana wako andozvagwa kuchipatara indangotora kuti ndangomendera ndiri kuda mari yangu yetransport wazvinzwa hapana chandokupa ipapo maitobetsera umwe nawenyu ndapera kubetsera mwana ndi wako uyu kana denda sina nhumba vasingapoti betseri
Mwana wako ukabetserwa zvandibetsera pachii? Ngarambe kubhadhara maintenance asi kwamosvika nezvimari ina nauti ndipe mari yekuti ndinda ndikuda mari yangu yetransport. Anditipa wakati kana tienda kuma DNA mwana wakati ndonoti mari yetransport ndozvawakataura tinoenda munhu watakaya uriko. Kupi? Tokona kupa namba dzake umufonera. Unobvunza kuti aya mari imota vachinda nemunina wavo. Ndozivo kana ari murume wenyu wandaitokuonera. Ndiva varume vangani? Iye murume wenyu wamagara naye kumba. Unditire kwai. Ndozive kuka ndichikuonera iye. Iyo unditire kwai. Iyo yatanga hondo manje yava naamai guru nabamunini. Ndibvunzei ndotokuudzai kuti zviriko izvo zviriko anagolezo wangu ndokudai guys but unoziva tinotomboburana zvekutodaro chaizvo but inotambika you see guys but at some point you just need to be humble you know and wechidiki haana kuzoita hambo akazonyanya da kuita chi amen pamwe suti akapfeka iri kumukonzera dadaro hatizivi waziya but nevertheless amanaka eshama one ava ndo vanenge varwadziwa manje vane pain yese yekuchengeta mwana you understand then wasvika uchitaura matauro aunenge uchiita aya I don't think it is appropriate at all but rekatinzwe unomufonera wamudza unosanga unopinda mutauro mukati zva zvimwe mari yangu yetransport ndiyo ari kundipa ukutaura kuti wakwanisi pano but ichandipa handiri kubuda munei hapana kana chatombosha munoma guys tarisai muone ziso ragoleze rekutoti ndokubata uchakutaura zvese zvazviko izvi ndokubata ndiroda mari yangu ndosiso ragoleze azaone matarisiro akaitwa ya paitamba kudhara muziva kuti pataitamba inonzi chiyaya mafulawe ndochainzi chiziso ya akapuhwa chiziso ya ndokubata chete tikapa panapa pane makamera but tikabuda panze apa ma1 ndo zvangachita ragoleza handikupindo handikutaura maibetserawo munin'ina wenyu tikabetserwa mwana wako aibetserwa mwana wako kati zvaa ndiri hure ndikahura mwana aibetserwa mwana wako aibetserwa mwana wako kana dini asikagara vaipana kana chavaimbotibatsira ufunza iyo kuziva kuti ndakabetsera munin'ina wangu manje mwana wako asi papo hapana chandokupai because ine munin'ina wacho ndaitomuchenga kukula zinenge namukoma tinasha manje vanenge vakaita kunonzi kuchila. The man is very calm. He is very calm. Anosiya all the drama richiita unfolding akazorora zvake achitoona zvake anenge achikuona achingokumonita zvenyari from afar achisiya muchinetsana muchirwa muchiita sei iye anenge akadya easy zvake tinashe ndiye munhu anonzi akachimaster chigame chamana. I don't think kuti there's another man angave better ningirini pa-DNA show than tinashe anokusiyai ika muchibharuka mega muchinyeberana mita sei anozongokubatai pamaresults andimona zvakanyitara paipa kuti sometimes you just need to be a gentleman kuti usanyadziswa uri musutu hazvizonatsobuda bo andimona ino zvinonge wakunyadziswa unza unobvira wambotenga chakati unobvira wamboita chakati unobvira wakatenga hembe 4 watotenga futi dziri hombe aiwa abawadi hazikunyadziswa kudi uri musutu boys hai abawadi awedu but bochi baba you learn from your mistakes you know hatimbokurasa isi uri mwedu you learn from your mistakes kwazi atodzikwani tsega unopenga kai uri mugayawe gora paribu imari yamakashandisa yetransport $50 yandakahaya usiku ini ndichihaya moto chinosununguka chinosununguka ende tisati akati
tanga tatenderana kuti pavakanetsana akati chatinga preparation yezvinhu zvakakwana zvakasara ndi Okay. ndobva achinge azoti nekuda kwezvarai kusangana nazvo mumashoko vachingodiva but handichakwanisi kudi kutenga zvinhu zvakasara zvezvo then mari yetransport tsvakai mobhadhara kana ndichinge ndazoenda kudna ndikaziva kuti mwana ndewangu ndichakupai mari yenyu yetransport $50 yandakahaya mota ine usiku yandaifana kuti mhuri yangu iyi Ndandakataura daro. iye uinje wakataura nomuromo Baba mukuru. baba vake varipo baba vako varipo de baba vako varipo pano zvihandizivi izvo. Ugara unotaura chokwadi. Ugara pane chaunombo. Saka maona manje nyaya dziya dzenza kunetsa manje vana vanenge vakutorwa zvitoendo. Vanenge vachitorwa apa pane hondo apa ndakakudza ameno kuti pane zvinozoitika behind the scenes ka mungomwana anenge akatozoenda padhena asina kana pachi. Mawana anenge anazotanga manje chaizvo ndiona. Because mukadzi angari pama1 ane moto akuti maona gulezi futi vane moto iyi ndo inonzi hotspot chaiyo manje ndo inonzi hotspot chaiyo zvekuti iwe apa idzo manje dzinotaura rafu but dzinenge dzakatenge dzakachila but dzichitaura rafu ari kuita ndo inonzi nyobvo zvekudaro chaizvo but hamanaka ameno dzidzai pachishow ichi chikuitika. Don't forget guys kufollow nekusubscribe kachi channel yedu iyo iyi hotspot. Ndinenge ndinemi tiri kuenda kure ande hatimbonzwai futi kuti hondo yacho ma1 tabvisa because vanenge vachitaura pari kutukwa andiona unongoona wega kuti pane chikumhanywa chimuti. I think ndingatopedzera hedu vakuru vedu avatemo. Okay. Mashoko enyu ekupedzera mama kune vari kukuona muda kuti kudii? Munongoti maita basa nezvamaita murambe makadero. Tatenda. All right. Maiguru mashoko enyu. ndinongofara hangu kuti mwana wabuda ari wake. Okay. Tanga tichotyawo kuti unogona kubuda ari wake nokuti mashoko aaitibudza anorema. Okay. Nanhasi ndichiri kuremerwa nemashoko evanhu asi ndinongoti nebasa ramunoita rambai makadii muchingoenda mberi tatenda. All right. Totenda. Maiguru. Baba mupetopedza nemi. Mashoko enyu ekupedzera muda kuti kudii? Aiwa tinongotenda nebasa rabatwa kubva kuglobal tini. All right. Totenda baba. Totenda mama, totenda Maiguru. All right, we have come to the end of the case that we're handling here today in Masvingo. Yes guys, so ndo mamiranga yata case yepamasvingo apa panga pachipisa tinachakaonerera because ndiye anenge ari palive ka anenge achinatsoonera guys kuti mahora chaiwo. But guys, nevertheless, if you are in Cape Town, I've got good news for you. If you are in Cape Town, I've got some good news for you. Ameno kana wakandimirira uda kudzona good news andakukupa. Guys, tine photoshoot studio yatinayo muCape Town. Tinorova maphotos kana muchida michato, maparty, mabirthday, zvese tinorova ende tine studio yakanaka usingaite. To all the pastors in Cape Town, tine studio yatinayo yatinoita mavideos kana muchida kuparidza, muchida ita masermon enyu, muchida kupinda live. Tibatei tinokuroverai muCape Town munomu. Musambonetsekana, tine nzvimbo dzakawanda panzvimbo yedu yatinayo muCape Town. Tinokutorai mavideos panzvimbo dzakasiyana siyana achibuda zvakanaka. Quality ndo yatinoda isusu, ndo yatinotsvaka. Asi kana muchida maphotos, amana tarisai mafoto abuda mumashure kwangu aya. Mafoto akanaka kaya, handiti mukuzviona. Tinorova studio photoshoot nema-outdoor photoshoot, ma-weddings, ma-parties, ma-birthdays, zvese zvamunoda, ma-graduation, tichienda tichidaro guys. Don't forget to support me. Ndo basa rangu iroro. Tiripo hotspot signing out. Enchimuka. Thank you.